paradzira musha wangu. Chinzi kwa mai. Vafupi. Amba na mega save. Vanhu ramanzi kuti paradzira musha wangu uchindodana na mega save. Wakatangira nyaya. Tanga mapindura. Kwanga kuri kutukanidzana kwekudzorerana. Angari mashoko ekupotsedzerana nekukurama nekutsama. Makadaro. Oh, chokwadi ndechipi? Chitipai chokwadi nyaya yetikunzopera titonge dzimwe. Chokwadi ndechipi? Wakatangira nyaya. Vakaenda vakanotukanidzana nezvozvona singazvizivi nekuti nandisipo. Wakata sei? Vakaenda kune gogo vangu apa. Hanzvadzi yavo yakanetsana nemukadzi. Yanetsana nemukadzi. Hama dzemukadzi dzabva dzauya. Dzabva dzati kuna gogo vangu ava tikuda makii. Andeinotivhurira dhoo titore zvinhu zvemwana wedu. Nekusazivawo kupindura kwavakaita nekuti nandisipo panguva yacho. Obva vauya nekukakavadzana kwavakaita. Vakakavadzana. Obva vadzoka kuchipiri kunyaya ishi. Ipapo vakabva vadzoka vawanda nevarume nevarume hanzvadzi dzavo. Vadzoka kunyaya dzevakadzi. Ndokubva vadzina mama vangu. Havana chavataura vakanzi nditeverei vachiudza muroora wavo vangu apa. Kanzi nditeverei kwandiri kuenda. Abva watevera. Avarume vavo ndokubva watevera vari group. Nenanasisi vavo. Obva watevera. Obva watanga kuti takuda kuchirowa tete vacho kureva. Ndoatakuda kuchirowa. Nekuda kwekuti andi maipindura nyaya yoredza kuti muri iri manjara. Ndokava ndini anopindura nyaya. Asi ndati munhu ngaite sei? Ngangonditevera kuavoida munhu. Ndangoti munhu anditevera. Ndoko vakasangana nasisi wangu wahombe. Nekukakavadzana kwavakaita ko nandisipo kusazoziva. Kukakavadzana kwavakaita. Usiku hwacho. Iwe kwazopinda papi? Enda panyaya. Usiku hwacho awa. Pane mwana wavo mukomana anonzi Kitiboy. Vakabva vandibhipa. Kundibhipa kwavakandiita waiti ndisisi wangu wahombe. Wanga wari pakaitika nyaya. Saka ini ndakazviziva nekuda kwekunzwa nyaya yanga itika uko. Ndabva ndati kwakundibhipa vari kudei. Ndabva ndafona neprivate number. Ndafona neprivate number yabva yaderwa nevarume vavo ava. Obva watanga kutuka. Ndopandakabva ndati kwemimi munombotuka sei? Pane kuti murume muyananise wakadzi. Ipapo muri kuzere munhu wamutaura naye ndopakatanga kuti ndikiri here ndifadzi here asi munhu wavaida kutsvaga ndikiri. Ndopandakabva ndadaira ndikati sandindikiri ndini mimbai. Ndabva ndadaira nyaya. Ndopabva yakuposedzana kwemashoko obva wati hure kufa naamai. Awa wakabva watenga nyaya isiriya. Vatenga nyaya yemurume vavo. Ndokutangawo kutuka. Ndokutanga kuvadzorera zvikanzi uri hure kufa naamai. Ndikati nimogondudzawo hure wekuti kufa naamai. Kwa imimi ndopandakabva ndavadzorerawo nekuti anga ari mashoko ekutsanga. Koma wati ndopabva ndatiwo nemofuti muri hure. Wadana nani? Ndingana namigasi. Ndine audio yakatangofona. Iswatsiri sakabvika. Apo amai tinga waste nguva. Apo manyaya yakani wavumako. Ndavuma nyaya sirene wakapotsera. Wakapotsera mashoko. Wakati audio yacho itoripo nemashoko akataurwa wakati. Unayo futi. Ini nditoriwo nayo futi wakati ndofana. Ndini kumba kwanga kunana kugare tatonzi tichibuda murume. Naniko? Nemurume wangu. Ari kupi murume wenyu? Ngawe yagara apa. Nekuti akabva taura kuti une kadora hauna chinhu murugwa mako achiudza murume wangu. But mashoko enyumbo. Haiyo, ini pakatangira audio. Gara pasi rapo. Pakatanga audio chikodairiwa monzo pakatanga audio. Ewe Shabani. Nyaya idzi dzinoitika ndizvo. Amai. Mukuvuma here kuti nyaya mega save unomuziva? Handitombomuziva. Saka mega save building. Ikambani yebuilding. Saka ina ndizive because mega save ndokuziva building. So dzimwe nyaya tinoramba chitenderera varume. Chine basa kukumbira regerero. Kumbira muregerero musikana.
tikupe musa kuti kukuripisa kuti muromo uyu ngautaure zvaunoziyawo handizvozve inokumbererekera Pugama. Ndokumbira uregerero. ani Ndokumbira uregerero. ani Millicent nerimore said wanonditi muninira. Saka ndokumbira uregerero. manzwa taurai murume izwai kuti ati akumbire regero kuti aiwa murume ndainyepera mukadzi wakuti adana megasefi chida kuti imba yako unomuziva megasefi wacho saka hapana nyaya yararayo akumbire regero murume wenyu achinzwa handiri kuchoti imba yenyu inoparara saka murume wenyu ashedzwa kuti anzwe kuti kunyepa azvinzwa akagara pane yapera zvimwe zvacho izvi zvimwe zvacho inyaya zvematemba zvakanga kutukirira zvematemba izvi hazvina kana basa rese inyaya yawo idzi mazinzwa amai iwewe unofanira kubhadhira mari yedare yakwirwa naamai amai mukude chiko nemwana munyingina wenyu mufanira kuzvataura mukude chipa munyingina wenyu murabhadharweiko chi ndobhadharwa munhu nekuti pandakaroorwa ndingopenda odiyo makainzwa gandokonoiplay andakana rugare nayo handina rugare neodiyo play chinzwa kuti nini ndikungonzi kana musiri hure muri hure inandisi usichakazino wanogara naye vaika mai ndosa murume ashedzwa manzwe vanhu kana vachitubana kana iwo kakuaa tiwaituka here mira basa nemashoko ako iwewe imbai kana uri imbai kana tifadzi kana ati ani ameno imbai saka itukire urimbwa mando kuti mbai unditukire mbai apa ugadzira mamesatiriwo chamwarunza tokupuremese kubva muudza amai wako akonana private tokuziva imai shati yewe hama yabamirisende ribemba aimani alright aka mwana kanotuka anotuka kasi mi maituka maida kurowa maititorowa mese maitukiriroka torowa mese bva kuna naamai maida kuti zviita sei kozi nyaya yaituka ndouyu saka zvokuti mombe chanibhadhira semombe maichinja namazwi kamwana aka kaizosadza mazwi chaiwo chaiwo anobata chi mwoyo wenyu saka hamwa mutongo nomupa kasi maitukirira izvo imaituka futi kai apa kasi maita sei amai rurimi rwakareruka ka rwakaoma runonzwika muisire kambudzi kake mwana uyu muisire mbudzi dzake mbiri moisa mari yedare yakwirwa naro dare kunani nani muisire adauti akurumidza kubuda ainde kumba muisire kanotuka kamwanaka inonosaina anotuka kanotuka muisire mari yedare yakwirwa nasisa muisei date remusa 15 mbudzi yake $50 mbudzi mbiri 100 tipei imwe nyaya manzwa esisi eshamani swa 15 operedza anotora mari yake pana plus mari yedare